Hapana anything chimekuwepo. Yeah, but I'm just swinging the bar. I'm going to hang myself in Popeye. I'm going to hang myself in Popeye. Just swinging the bar. If you don't go, who's swinging the Popeye? I'm going to hang myself society. Once you go and I take the job, is a room to me about 20 people. When you have this relationship, I'm going to hang myself suicide. I'm telling you definitely. Sorry, ma'am. Yangu yakamira sekudai. Inini ndiri mwana wenyu muzukuru wenyu anachoishi. Kuti inzi Lloyd Mushiwa. Ndofunga zvakabatanidzwa pamutemo kuti mukadzi ndinokumbira ndokanzwisa kuti zvinzwisike kuna nasekuru. Brian Zimba akavakira imba yake mumunda mangu. Ini ndiri mumiriri wevamhuri. Yataugwa nomumanga waibvisere mangari. Hongu ndainzwa. Ndibvuma here kana kubira? Ya ndakavaka ndiri kubvuma. Sei wakavaka? Ranga riri gore ra 2022. Ini nekufambidzana kwandinoitana naColin Musarara namai vake ndichimirawo semuzukuru ndiriZimba. Ndakabva ndanzi nokufambidzana kwataitawo pachisawira chedu ndakabva ndanzi nekushayiwawo kwangu pekugara. Musarara vakabva vantaurira vakati no zvikuwirirana kwenyu kwamunoitawo chendo unovakawo uwanewo pekugara mugarisanawo pedyo nepedyo muchionana paushamwari hwenyu. Plus isusu patine rimawo kumakuru uko kunouya zvipfuyo zvakawanda zvinotidyira zvibage zvedu nezvimwe zvakasiyana siyana kusanganisirawo miti chaiyo iri kungotemwa mugomo. Ndamuchemberi vakashaya mai vaColin Musarara ndo vakandipa pekugara vawirira nawo nasabhuku akazoshaya ainzi Shine Musarara. Ndofunga handizive vachitanziro tiri kudzivirira gomo riri kutemwa miti saka iwe mira uri pakuchengeta kumakura uko wovakawo kana mvura ikanaya chaiyo tichapota tichiti pakurima kwedu iko kuye tinokwanisa kutohwandawo kana mvura chaiyo mukamba kapeka. Shuwa kubva 22 ndakavaka ndikatombomiswa nevakomana vachiti toda kukudzurira mari yako. Ndikati handina kutenga ndakatongopiwawo. Shuwa ndobva ndamiswa payo. Then ndamirira kudzurirwa mari yangu nevakomana ava. Ayo yanga yakutaurwa ichi. Ini ayo ava vaita nzizodzorerwa mari ini handautengeserwa munhu. Wakazobirira mari sei? Ayo ava vaifungidzira kuti dzimwe dzenguva ndabhadhara mari kupuwa kwandaita pekugara handina kungopuwawo mahara. Ndatopa vanhu mari izvo handina kupa vanhu mari. Hapana mari yakabuda. Asi ifungidziro dzevacho vaiti tichibuda ipapo chimbomira kuvaka. Ndofunga ndivava ifungidziro dzavo dzokuti izvo iwe wachimbomira kuvaka wakapiwa mari. Ndikati handaupiwa mari handaupa munhu handaumbopa muchemberi mari. Hapana kana chandakaburitsa asi ndakangonzi ndiripo pakubatsirwa nekuchengetedza nharaunda kuti miti isatemwe, kuchengetedza gomo nekumakore koko kuti zvokurimike zvakanaka kana vachizohwandawo kana ingave iri mvura chaiyo vanenge vachiuya vachihwandawo mungave mukatseka kamwe. Pari zvasenda kugarako ndakangovaka sezvo ndakazomiswa zvinhu chimbomira ndokumira kwandakaita. Hakuna imba pari zvinokumiswa ndairespektawo mutemo sezvo vakomana vakanditi chimbomira ina handakuda kuenderera mberi ndakabva ndangomirawo ndakadaro zvichireva kuti imba yakarufiwa, kitchen yakapera, toilet yakapera asi hapasati pakugarwa through nichiteerera mutemo
wedare kuti undipe go ahead. Saka iwewe vanhu vakazoiva kuti chibva apa wapedza zvese toyeti nekitchen zvako zvese tokawasakakura ndizvozvo vachikuregedza zvako wopedza zvinhu zvako zvese wozouya woudza mani pese vaindiregera mhena ndikwanisa kutaura ndivavo pamusoro edare Uyo anonzani? Lloyd Mushiwa. Mushiwa. Yes. Ndina sekuru pamutumbi vatoripo mukati medare rino. Sekuru Joseph Zvidzai Musarara vasati vafa. No. Isusu takamurambidza pacherwa mugodhi chete zvokuvaka akazokontinya tatorambidza kana sekuru varipo varumirira muzvidhina panzvimbo yandakandoiswa ndakatombomiswa sho ndikateerera ndina muchemberi vekushaya vacho vandiri kutaura nasabhuku akashaya ndine vanhu 3 mawitness angu akashayika ese vaifanira kundimirira kuna shaini kozoti namuchemberi vacho ivavo nani futi nahusiya vese vakashaya ndana Musarara vese ndo vamwe vacho vaikwanisa kundimirira asi vamwe vachiripo zvavanokwanisa kundimirira pane zvese zvandaita amuchemberi wekushanda vakati mwanangu sezvo tinoda kubvunzwa zvedu but chikuti isusu wakavaka imba nditi wakavaka panzvimbo pani pamusarara inzvimbo yani munda wani handichaziva nokuziva ndana Musarara mazita manje kuti chiziva tsinza rese inowandoshamaiwa munda wani waiti munda wani alright fine iwe munda ndewasekuru baba Arik dangwe raJack Musarara Jack Mutumbi ndosekuru baba munda ndewani Arik mushaiwa Musarara dangwe raJack Musarara late mamba ndosekuru vedu muridzi vakatisiira nhaka yedu iyo munda uyu pakavakwa iwe uri muzukuru wemwanakomana kana mwanasikana mwanakomana okay uya ndimuzivi yokwazimba wana ucharisi ndozukuru kwauri kubva ikoko ndosandiri kushaya kwekugara usana ndakazokomba ti kuMalawi ndiri kufona handisiwe muno ndiri kuMalawi Zimba ndokumalawi wati chiwe ini ndiri mwana wemwana ndiri muzukuru Jack tikutaura nezva Jack Mutumbi nditi vamutumbi sekuru mwana wavo mukomana mukuru ainzi Alec Mushayiwa Musarara ndiye ana baba vakabereka ini ndakakurira kumusha kwana mai vangu saka uri muzukuru panzvimbo yedu ine 6 sorry 6 alright saka iwewe vamwe vako vari kupurira ndanani kuti munda wewe tina sekuru vamutumbi vatori vasekuru vamutumbi vari vamusea taurai tinzwe mwana uyu panyaya iri kukurwa ikiwa yakatanga kare komawo musabhuku pachikupeni taona munhu akivaka takaenda kwaari kubudikidza ndaona kuti vakomana uyu ndiye mukomana mukuru pamwana vake kwaarikisara ndiye mwana kuti asizia kugara kumuyari kwake takaenda kuna Sarah semukoma amusona kuti vana vaari vazukuru vakawanda ndikubvumira sei kuti munhu avake zvichiwo ndakabva ndabatawo pafoni vakataurirana vese nasabhuku takamisa muzitani avake akaramba achienderera mberi achienderera mberi vakazoya nouyo akazowa vakatana munhu umwe wangu mukuru asara pane zvese majeki Mutumbi ari kupuraza akatouya takagara pasi nababa wataura ipapapona baba uya ioko takarambidza kuti munhu
asa ndakusaendere mberi kuti kuvaka ina handimuzivo munhu nezvichiwa kutotanga kuti munhu kubva gore uyu atomboziva kana zvokuti zvokazimba azimba atete vamwe ndo vakarwa kwazimba anzadzi jeki mutumbi asi uyu handimuzivi wandoziva kuti ndiye uyu komana saka zvadaro takazoita futi mamwe magadharing anosanganisira muchembere iyeye wato ari kuti ndakatengeserwa naye nehanzvadzi vana vangu vanasikana because mwana mukomana sara ndouya kusarawa asana hanzvadzi tese tikaungana pasi tichiita tichikurukura nyaya iyi tese takawirirana kuti minda haufaniri kuti titengesa wozveshuwa kuminda kwamabata wemukomana kuminda zvadaro takawirirana ndekuti munhu achaendera mberi takazoona zvishuwa munhu anoramba achivaka tikaita zoti isusu hatiazikwanisa zvakuda kudarana ramama kusango vamwana vana vavapo iwe wakatombomiswa ke ndakamiswa kekutanga wakaregere kumisa wakaregere amuchemberi wakatonditi endera mberi aiwa wakaregerere kumira ndakamira ndibva wazoita wakazoendera mberi sei ndanzichienderera mberi namuchemberi kushaya vakanga vakumisa mira mira usatazo iwe wadzimira nani ndosaka kusati nani inini terera nani ndamuchemberi akakuti mira ndiani Michael Msarara ndio akakuti mira ndio akatitenderera mberi akamisa ndiani akandimisa ndeuya rapo ndio unya kundimisa ndakakumisa uya aribva mudariro ndizvo kasha ndiakandimisa vakumisa kawo ndibva kwamira ndikamira wakazosumudzira sei ndazonzienderera mberi namuchemberi kwamuchemberi vapinda papa iye akakumisa aripo chitoko dzimwe dzingwa kudhonzerana kwavanenge vachiita kuti vamwe vanenge vachienderera mberi vamwe vachitidzoka kumashure ndino vamwe vanokwanisa kusumuka vanokwanisa muchemberi vachita muchemberi munhu worudzwa iwe mati kana zichita muchemberi munhu worudzwa iwe ndimai vemumusha imomo mukadzi mukadzi varidziwe kumusha vakurambidza handida kuenderera mberi ndakangomira ndakadaro iwe oramba uchienderera mberi yamuchemberi unosumudzwa zvechidzondwani saka unokuda kukoshesa mukomana uyu wakoshesa ambuya wakabva mukomana uyu urikufura kuita shava uyu ivo vavarerutsa vakati havana nebasa rese ambuya ndo vakutaura chaizvo izvi saka handisudzorera mashure kuti ambuya vari kunditsigira dai kuri kunze kuri kuteerera kwenyu kwamaizvisiya kuti 2022 until izvezvi pasati paakugarwa ndichiroti irespect yese yandaitopa kubva nguva iyo ndaitoteerera zvese zviri kutaurwa chimbomira endera mberi chimbomira kunge ipapa ndakakatomira imba yakatopera yakatonofiwa toireti yavepo mugodhi ukafushirwa nemukomana uyo ari apo saka kwese kwangu uri kuteerera zvokutoti iwo ndovatokasika kuzokwira dare but ndaifanira kunge ndakatotanga kare kutokwira dare nekufushirwa pandakaitirwa mugodhi imari yakashanda kukwira dare uchikwira dare varizomusha autoradza dari stable sendi kudaro autoteerera muchemberi akuzopindura iwe angopindura mirai control dariro control nini andirika right hausati wapindura mubvunzo wangu iwewe simba iwewe hausati wapindura ndati uyu ndaakumisa ko zvawakanga wanzi nambuya enda wakadi kuenda kunawo kuti iwe makambondimisai mundakuendera mberi sorry ndakashura dare ndakakanganisa ndipanoda kuti usvike chitipa kuti vambokumisa ungadai wakadzoka kuti ini ndaona mukana kubva kuna zimbuya guru kuno kuti enderechi muri kuti chii asi madzimai acho dai vanga varipo ava vanga varimo vakashedzwa semhuri madzimai acho anga arimo ava zvokuti vanga varipo vaitotaura kuti shuwa takakokorodzwa tese namuchemberi madzimai akatoudzwa chinzi regedzai mwana uyu avake zvichatibatsira mangwana mukugarisana kwedu shuwa asi ngoti havapo chete zvakanaka alright ngaitipe mukana angaisimudza roka taurai musoro echanamire hongu musoro edare handida kumumbidzira kushakiwa uyu mwana womukoma wangu mirai munonzani ndonzi Colin Daniel Msarara muno musarara muno matishande nehasha
tinoshanda nesober mind andika ndazvinzwa tini muri peo baba wangu yakuti mwanangu baba musha kana inini muri baba vedu muri mambo kwatiri inini ndiri mambo kumhuri ndini ndiri kutonga mhuri iyoyo saka mhuri kana ichienderera mberi ichigadzika baba padare zvatisati taita kana baba vangu uyu muzukuru wangu muzukuru wake aamuziva hana makore apinda mumusha uko apinda mumusha takatomutambira ndini anoziva inini azive munda utotambira papi unoenda papi uyu apiwa ndakatanga kupa uyu muchembera asati azviziva akamboda kuramba ndobva zvazonzi nono matengesera zvonzi hazvina zvakanzira muchembere ngaauya avake akatofonerwa namuchemberi chiuyawo vake vambomisa taita dare vakomana vachiti zvidhina zvaunganidza mugodhi waichera waifushira uyu vachakompanseta munhu uyu so beni vachembere panguva iyoyo taitengesa flat kuharare uyu ari kunzi nababa uyu ari kusumudza achindidaidza achinditakurira nemotikari kuenda tikanotengesa flat ndaipinda muhigh court navo ndakati vana vemukoma wangu aisaindi imba yacho yakanga ine vana vemukadzi akafaina mukoma vana ive vakanga vakagiribha vana ive vakazokurirwa navakomana vandasaina kuti ndini ownership so apa handichaziva kuti vakuda kutonga zvese ende kutonditora kwacho kwavakuita ende panyaya dzemuchemberi havana kuuya gurupu yese kana zvavanoita pamhuri hapana tina mhosva dzakasiwana nababa vavo vakomana mhosva idzo dzondovadaidza nyaya iri munomu ndeyemunda hatikusiya nyaya the property belongs to me and my family muri sober kana muri Muri sober. taura zvakanaka tikukumbire kutaura zvakanaka baba family yangu paproperty iyoyo tine hanzvadzi dzangu nhatu neni mukomana that's our father's property and our mother's property ava ndakavasainira maproperties evabereki vavo vanotone famu riri kutakuenda kumvurwi riri kurekwa havasi kukwanisa ende vane mumwe munin'ina wavo asina kuita zvakanaka ari kungoraramawo kuti amboenda kuhanzvadzi dzangu abva akaenda kune mumwe munin'ina wake zvaasingakwanise kuita iye but he wants to operate zvinhu zvisiri zvake zvinhu ndezvangu nehanzvadzi dzangu fine good ndofuka tiri kutaura nyaya dzakawanda apa handiti ya asi tinofunga kuti takadzikadzika mbichana kuti tinyatsodzipatsanura pamwe tinosvika panyaya yakanaka pakutaura nyaya yeproperty panapa tinokunzwisisa kuti uyu munda waari kuklema kuti wakavakira munda mangu iwewe ndewenyimimi nehanzvadzi dzenyu vamsara makamira sei padzimba idzi iyo neiyo saka mumhuri yamukoma ari mune vakomana mama mune vakomana vanokwana 4 vakomana tandiri 5 okay whatever the number ibomira ipapo ndinzwisise uyu ari kutaura uyu ndiye mumwe wacho mwana kwamuri uyu okay saka mumhuri iyoyo vamwe vakomana vese vakashaya asi vane bhuku kana tikaunda zvangu anogona kusvika almost kuma 450 vakomana varipo vatomasaimba saka nemhaka iyoyo nenzvimbo yakatengeswa nearea yacho yakatengeswa tikombeya nemhuri yacho 15 ratio ye1 hectare
wozochitarisa is almost 1 day. Which means vana vakutoita cram panzvimbo iyi doko but every ikatora 60% kauye ndo zvakakosha. Saka pane vakomana vanoti ngoni dzarikotireta haana kuisa mwana mukomana but inogona kudzoka vanasikana vakarokwa samwe masvakogara then andone mburi mwato ndiende mukuru infact ndiye mukomana mukuru andingadamutera kana baba wake asara but kune vamwe varipo. Pane mwana anonzi profesa, mwana wa profesa mwana wa profesa ivava profesa munina wawa mukoma uyu ndiye the last born then ava vane mwana mukomana nemwana musikana isingazvaipa mukadzi pane outside but ichitarisa mhuri yacho yese yakakura. Alright, zvakanaka. Imbomuramba makamira makadaro. Baba mambo vachishaya vakanga vakagovanisa here ndima dzekuti ipapo imimi vana vaberekwa naivo direct vakomana ipapo totozipa mukomana vanga vane ndima dzavo andone kuti apa ndepajames apa ndepani apa ndepani asi ndakazongoakwaya nzvimbo yanga yakushandiswa navanhu. Alright, fine. Ko ava andisika mwana muzukuru wavo wamambo kauka. Yes. Baba wake vangu vane nzvimbo yavo. Baba wake ndiye Ale. Vane nzvimbo yavo. Right. Good. Which nzvimbo iyo inhaka yake uyu. Yes. Aripo. Andisika ko ushu muzukuru wake uyu mwana ukomwana ane mwana wa Alex pana ngoni mwana wa Alex pana professor mwana wa alright fine okay saka tukuti isusu uyo manje uyu andidika mwana wa Alex kawo uyu muzukuru wa Alex right saka uyu sei ari kuclaima nzvimbo uyu muzukuru iwe uri kuclaima nzvimbo sei? Chandiri kurevera panyaya yenzvimbo kutengesa kana kuti asati asvika nyaya yekutengesa uchazotaura zvako ndati sei kuclaima nzvimbo yekuti wavakira munzvimbo mangu uchitaura iwe ground yako reason yako yekuclaima nzvimbo nokuti kuona kwandiri kuita kaka ndiri kuona kuti muridzi wenzvimbo bainhaka ndiuyoyo uyo. Okay, ndikupanzwisisa. Tina mbuya nababa. Mbuya vedu vari kutaurwa nezvavo Laina Musarara. Vakatitaurira mawaniro avaita munda. Vakati tina baba iwo garai makachenjerera munda. Ndiyo nhaka yenyu. Nekuti ana baba venyu vane vana vakawanda mumasango ende naizvozvo vachiri kutongouya. Saka isi tiri kungoprotecta nhaka yedu. Asi baba vedu hatisi kuvabvisa pakuvalidha kwatiri. Hatisi kuda chete kuti pange pachizopinzwa vamwe nekuti takatowanda. Vachiri kutouya mwedzi watopora kwakatouya vamwe vana baba vedu. Varitoda nhaka iwe rumhanya uyu. Ini ndiri kuti iwewe right yako yekuclaima nzvimbo yauri yakavakirwa neu iri papi? Nekuti uyo ari kuclaima right yenzvimbo iyoyo yemunda iwoyo whatever nemagrounds ekuti mwana aberekwa namutumbi mama. Ndo pari kubva right yake yenzvimbo iyoyo. Kurouya kunobva papi? Okay, pari panzinounyatsonzwisisa. Alright, fine. Ebofunga. Ndipe mukana ningi. Sure. Saka zvazvinoita ndezvekuti inoita chisiyana.
saka ndo background ndakamira panapa kumashure kwangu kwakunomira zvana ndine trailer yakandiremera inongada kugara ingada kurima ipapo pakutengeswa ndo ground ndo vakati kuti tivepo kuti tivevachosi kuti tiiaa ndo nhaka yedu yatinayo yelenji yekuti hatiitenga ndo pane rukuvhuterwira saka hatikwanise kuaccommodata any other person from outside nekuda kwekuti levy yaira is feel yasiyana nezvimwe nemweya wokuti unoti hauperi but levy inopera I think no power now otherwise any issue around that we can play Imbomirai imboibata just hold on to it. Ndada kuza kuti iwewe na Colin ukama nyakamira sei ndi baba wangu undi baba saka uri muzukuru kuna mambo wakashaya saka uri kuti kuna baba aiwa takawanda tinoda kudya nhaka iyo hatisi kuda kutorwa pakati apa anoapindira kweimbaba seiko mazobvudza mutorwa kuti apinda ndobvudzi wako iwe alright zvino baba vaiva kutaura kuti nzvimbo yani I've got my right nekuti nzvimbo yababa wangu vakati vaalex anoona mirai ndiri kuuya ikoko chitongoti handina nhingi mukana andichaziva zvamuti yachakaro vamhasvi zvitarisei pamanhingi ndichaita kutaridza mutemo uri papa andichaziva zvamuact yacho inotaura kuti kana pachida kudisposwa a piece of land kana kuti a piece of abene musha kudevelop wakakudevelop inotaura kuti any person ari communal land haagone kubvisa musha achiusa kuchideposit achisa somewhere else without the consent of the relatives. Why? Because it's communal land. Izvire kuti mapona ka good. Izvire kuti communal ruroti tose paukaba hwedu pautorwa hwedu tose haugoni kuti ase kudisposa any piece of land usina consultation nevamwe nemhuri yako verengai section 20 disposal of rights to communal land. No person may in any way dispose of communal land or a right to occupy and use such land except in accordance with the Act and the Communal Land Act. Right. Subsection 2. Subsection 1 shall not be constituted as preventing an inhabitant from disposing rights of conferred under settlement, provided that no disposal shall be effected unless the other adult members of the inhabitants' household and the rural district council established for the area concerned is considered to exist. No such disposal shall be effected unless the other adult members unless the other adult members have taken consent to it. Saka imi muri kuclaima right imasha imi yekuti I right yako yabo bango izoko avari kuclaima ukuthi isuka uya ndiso futhi ma heirs to the same property maka consultana here vakati hongu takuisa kuzukuru pamsore changambire pakuchita kwazvakaita vakomana vakati zvaaita izvi takuti tinounganidza mari tomudzorera kuno handiti yekuvaka musa pindura mubvunzo wangu ashava ndati pamukambenge mabhomupa uyu kana kuti mambo kusati aenda kunozoziva mari uyu
makanga maconsulta here nemamwe interested adult members? Okay, takakonsulta mudhara sabhuku, mudhara vamwe muchembere wangu and my sisters. Vakati dispose izvei. That's okay, tinoda kugara naye. Vakati tinoda kugara naye. Aiwa, tinoda kugara naye nekudisposa lady mwaarika zvakasiyana. Unogona kugara naye achigara mumba mambuya. Aiwa, ndokubva achinzi namuchembere. Aiwa, pindura mudzi wangu. Ngakontinye kuvaka. Nani? Namuchembere neni nehanzvadzi dzangu. Varidzi. These people vane plus avo. Aiwa. Asipenda kweso imbomirai kumhanya ikoko. Imbomirai kumhanya kupurazi. Toda process yekuno communal land. Yati kuda ku. Komana. Vari kutongouya akabva kumagunda. Uya anogara kuna amai vake. Anogara uko kuchidabwe. Amai vake kuti vachitupa chinosenzesa amai vake ndiri baba vake. Chinhu changu. Ndakatonyoresa ndotoshaya kuti nhako dzavanoita vana uya tigare pasi tiite matare avati aya ndo matare avanokwanisa. Ine hasuda sicho yekuti kachiteera nyaya mutita derail kunotaura imwe nyaya imwe yedzimwe. Toda kuti titaure nyaya sezvazviri. Handimaona ka musakudze kunomhanyira kuti vana vazoda. Toda ngoteera nyaya sezvazviri kuti yakafambwa here negwara rakaita sei rakanaka. Ndoda toda chiti panapa. Toona kuti ndiri kubvunza mukomana wangu kuti right yako iyo iri papi yekuclaima chii? Yekuti uyu akavaka munda mangu. Ejeti munda ndewenyu imimi. Right yake iri papi? Ende muri kumuti akauya manje futi uyu. Asi ndiari kukwirira dare upi uyu. Asi munda muri kuti by right, by inheritance munda ndewenyu. Which I agree. Saka uya ari kuda kubvisa kuti right yake iri papi? Pindura. Okay. Aiwa. Inhaka kaya baba vangu. Ndio baba vangu iwapo. Ndio baba vangu ndinofa kutorima pavagara vachitondipa atone munhu. Ndio baba vangu, ivo ndio baba vangu. Ndio baba vangu iwapo. Ava ndio baba wako hapo? Ndio. Muning'ina wa baba vangu ndio baba vedu vatusara iwapo. Ndio baba vedu. Ndio baba vedu iwapo. Usambanyi kuti muzeta zvibata kuti ndio baba vedu. Kuti isusu avo ndio baba vako ndio vane control of property avo. Handitika? Nemhaka kuti vatora nhaka yababa wavo. Handitika? Ava ndimakaisa muzukuru. Handitika? Saka zvamukaisa muzukuru uyu, iwe uri kwakavadza here nezvababa? Baba vakaita decision kupaka. Iwe uri kumhangarire baba kuti makapirei uyu. Aiwa. In terms of kuverenga, sorry mam, I'm sorry dad. I'm sorry. Ndine nguva zhinji ndichiteerera dare muchimbori chifambwa naro. Mutemo uchiverenga. Baba vangu munoona kuti ndakava respect kuti ndisanovaendesa kumutemo. Ndakatokumbirisa kuti ndinange kuna Brian Zimba. Because baba vangu ndinotovada, ndinova respect. Because mutemo wezvauri kungoreva unozoita kunge ndinavarwanzisa. But ndachingokumbirisa nekukurumidza kuna Zimba. Zimba zvako zviri nani. Ubve. Baba vangu ndoramba ndakavachengetedza. Hongu inhaka yavo kasi. Alright. Wapaona iwe? Good. Ani makona mukomana. Aroti baba vangu mune mhosva. Ndio zvaataura. Baba mune mhosva yekudisposa property muchipa muzukuru. Saka inini kuti ndirege kukupinza problems. Ndakubvisa upi? Uyu. Nekuti muri kudisposa nhaka inofana kudyiwa neava. Saka mhosva haisi kuno iri kuna baba ko ndio vari kuwa mhosva. Vari kuvembera kukwira gomo kuita sei? Mboterera. Asi munhu vari kuda chacha ndiani? Ndimbo. Ya, pakupedzisira tisati tasvika kumabvu.
uyo achitaura uyu I think it was last year kuna August July 2023 vachitifonera vaina kudenisa kudiwa ndavaudza kuti iye ndiyo yaitengeswa chikonzero netrela yakakudza vakawanda vanhu vakawandisa ndikatasa ndine vana vakawandisa inenge vachiti hane vana vakomana vatatu ndiro vari majaya tikatengesa nezi tinosara nei unozonzi musha pakudii kana usina nezi ndokubva vataura vakazondifonera futi kuti pane zvinhu zvandakaona zvikuramba zvichiitika ndobva tazosekuru vakuru vako vataurwa vamusana vakuasai vakabva vatifonera sevana vakati handi ndinosangana mumusha nokuti dare rinoitirwa kupi mumusha handiti kutaura ndobva tauya kuno tikaenda kubva kwasekuru ndobva tanoita dare tikawirirana isusu kuti ndega isi kutengesa ishu yakakuda ipapa pakabuda kuti paiva nemari yakanga yabhadharwa mari iyoyo sekuru vari kuboka vakaikunomuita navo sorry akabva avatumira nebhirauni nemari dzave dzakanga abhadhara dzekutenga ndokubva vazikecha musi wemeeting ndokubva vanzi tataura zvese tapedza ko imbori mari because agreement yakasaiwa basi to refund the money ndokubva tati ko vazovhunda yose zvakabatipisa ravo zvikati imbori mari vachibvunza papa wangu vakutenga Pakaiwa 464 ndovautingaina ndo zvakazoti titanogara sevana kataka we are not going to pay anything because ndendira ende pakuratidza pane chitsotsi chakuda kuti iwo vakabhadhara 408 uda kuti kubhadhara 900 imari imwe 900 ndo zvakasakisa kuti tisabhadhara otherwise tikadaite kamubhadharisi takamubhadhara ende panguva yakaita meeting takaenda kuko kwakachirwa 20 chete zvimwe zvese zvakutaura zvakazotanga kuzozvita mashure ende zvazvaita vanhu vari kumusha kunoguyiwa asekuru nevanhu vangu vaigara vachindikondaka koma zvazodai ndichivaudzavatizo pandakauya kumitine ive kuchitaura sekuti ndikati munoenda kujeri nenyaya yeland yekutengesa land ndakavataura ndikati munoenda kujeri nenyaya yekutengesa land ndokubva tazouya meeting I repeated the same thing ndikati zo munoenda kujeri nenyaya yekutengesa land but no one hit the call. No one hit the call. Because my ex actually I know them. But I'm going to know enforcement. I know them very well. And those were the things which were arming me to say what I was saying. But when I have to Jerry and wait, please. See, I'm not even Yoruba chazopedza takawirirana kuti tirikuripana mari tisati tazoenda kuti anowirirana kuti munhu haticharombadhara chatakuita taakuenda kwamama manzwa itaura kuti vanhu vangu ava urikuuya kumusangano neni hatiitire matare mumusha memukwasha hamene kana pane vanozviita izvozvo kuitira matare mumusha memukwasha yomumusha mako uregera mumusha memukwasha hatiite izvozvo ende ndicho chisungo chineni nevanina vangu hatiitire matare mumusha memukwasha so we will never do that. We will never do that.
tiri vanhu vane hunhu chinonzi izo musha ivhu. Saka tinoti tine musha upi kana ivhu tichitengesa? Tine musha upi kana ivhu tichitengesa? Unoti maybe takambozvifunga tikati maybe nokuti vane mwana wani kwa isusu tiri 7 chetu mwashuro ko vamwe vana ende soyoni komishina vana vabuda pavachiuya baba vakafa katikaaida but vana vabuda pavachiuya vapapera zvakanaka. Saka ndo mamiriro andakaita shangamiro wangu kuti handigone kusuduruka pachimiro chandiri chekurwira ndichoyo kuti isatengeswe ichocho handisi kukwanisa. Zvakanaka. Maita Colin. Mirai ndoda kutaura. Kuongora kwandachita vanhu vachitaura vaviri uyu nouyu vachitaura panenge pane kaelement kekutokunziwirai nyasha tsitsi. That element yoyo yaisandityisa. Handina handinoda kuitya. Because this charuda kutaura uyu mutemo wazouya 2024 end of July. Mutemo wakaiswa kunzi anyone ari kutengesa kana achaipa kana munhu ndo machiefs masabhuku makanselazi ukaitwa kumaundari when I've been listening to the TV ndoteerera ndiro musakano era ndikudise musakano zvanenge waitaura ndo zvatotaura kuti uyu zvakaitika 2022 2023 achivapa 2024 now mutemo wasimbiswa kuti anyone zvagara zvanga zvichiitwa vazukuru vakuwasha tichitambira vakuwasha kuti mwana nhingi achaenda murume wakadai tamupa apa muzukuru uyu tamupa apa tinova vazukuru vedu tigere navo vatinotuma vatinodai. You're very wrong. Ndapinduraisa muri wrong. Mutemo wekudisposal of land kumagomero lands wakagara uriko. Wagara uriko hauna kumbonzi wazodidi ukwaitora kutsindidzira chete kwekuti aiwa masabhuku nanandiki musatengese chi land asi mutemo uyu wedisposal of land and so forth wagara uripo. Right now rikachenda panyaya ndoda kuti titaura yanachitini ndambofunga kuti imimi nauyu muri pamwe chete pandaona kuti no uyu azotaura kuti aiwa ndaimboratidza kuti ndinoti dyo pana baba hazvikuda now saka ndakamemberera kuti ndinotokonya uyu muzukuru kuti weibva nokuti toda nhaka yedu asi shoko raramba richitendera panapa randaona rinenge richitendera chaizvo risina kumira zvakanaka inyaya yekutengesa because pane evidence patova neevidence dziripo kuti makatengesa land kuno uyu atombozvitaura uyu Zimbo akati ndakamirira kudzoserwa mari yangu which means haangambobhadhara mari zvava zvaita in agreement nouyo ataura kuti takati isusu tigatimudzosere 450 asi nemhaka yekuti vakazotiwo tiri kuda 900 vataura kuti aiwa zvisudi hazvisuita handibona nyaipa saka zvova kuti musangano womusha wakanga watowirira kuti ngatimudzosere mari inogudzoserwa isina kumbenge yatambirwa here handi yakatombotambirwa yakuda kudzoswa zvoti pakaita kutengeserana kweland which is very criminal. Inondombotaurawo mambo pamusoro zviri criminal rwakobvichana ndozvatokutaura izvozvo kuti zviri criminal. Ngatirege kuzvika nokuti evidence dzavo dzekuti ishu yatitaura panapa chiri kusumudza vanhu hasha panapa inyaya yekurisivha mari yekuti baba vari kuramba vachiendera mberi vachitengesa isi tinokudungawo vanhu mumashure zvinoiri mambo kuda kuchiita se kana mandipira nyaya yakadai ndoitsika yapakachiwa mari pakatengeserwa land
mangwana unotaura kuti mambo vaya vakabvumidza kuti ladies dzinoita sei saka mapurisa straight nekuti hatidi tsoro inofira pana mambo ka iyo yakuda pachena zvayo yofira pana mambo ngaifire kakuvaridzi vanoenzanisa zvakanaka nenzira iyo dai yanga iri yangu taita yeze zvino iyi yakutoto yakuratidza kuti inombo wekutengeserana secriminal case toisa kuchii kumapurisa wodhira naye nekuti umbo uripo kana uyo nokuyu iwe unozoona compensation yako through the what? The courts. Yes. asi zvazvinoita vamupereresa mambo vakagara pavandizive kuti vave chingani kwechiosha asi hazvidi kuti madzibaba akafa ese akafa madzibaba atinotaura nezvaona nhasi ndiri kuti kudini ndiri kuti kana ende kaberekwa ndine vana vamwe 8 vakafa varipo havarambo nekuti vaita sei kunofa kuda kwaMwari zvireva kuti kusara ndine chandachengetera ndizvonai kana mambo avaripo apa vakaregera mambo kwachiweshe nhake kwachiweshe chifamisi munochema nai mambo atiregere mambo tapedza asi chikumbiro chamambo ndechekuti imhuri yenyu vana vanotaura nababa vendaku kumbiro kumambo amene vamaniki vanotaura ndazikabata kuti imhuri yenyu ndakabata uyu anobvosva uyu anosungwa uyu saka imhuri yenyu asika zvoda kuzvityora handiti zvoda kuzvityora ukati takarasima totishenda mberi zvakuka zvoda kuzvityora nokuti avanga vachivembera nyaya chachavainaye ndekuti baba varotengesa chii toti avarume vanozviwa vanga vatoita zvakanaka imini zvakanaka vanga vatikuita zvakanaka kuti iwe chovha iwe kuti vasevhe iwewe handiona iwe chovha iwe ngachovha kuti zvisevhani asi makati uyo haachovhe nokuti ilendi yako topfuuridza chii That's it. Saka mremoni muri kuti kudii iri kore muri kuti kudii nenyaya ndakutengesa munda ndakapa muzukuru wangu macharges akanga aripo aya ndine kuedza kubhara kuti vasadzinge munhu muzukuru wangu so ini nhango mujeri hakusi chinhu chinotyisa I'm prepared for them. Right. Now, since I never told them we have to let the case investigate in the municipal report. In and going to complain it. I don't know I'm going to complain it because yes. Isu chikuru chakuda isikonaone ndisikaye kuti ape sido ndo chikuru chakaita zvekuti zvavo zvokuda kusungwa zvezvinhu nazvavo but kana chidiwa ndinoziva asi tikuti baba wedu hapana kuti tavaini tikuti baba wedu tiri vana kana baba vakaita vaisa hwekutengesa hukuru hwavo tinogona kuzvigamuchira hedu toti mwana muparadzi anga ada kudaro adzoka asi tikuti iwo munhu wavo uyu ino handomuzive kana ari mwana ari muzukuru wedu ingadazomuziva usendiuziva chaizvo kana ari muzukuru wedu sendiuziva itori nesi dzavanenge vada kuita iwo kaelemeni kehutsotsi kaka kaelemeni kehutsotsi ndokanisingapira kaelemeni kehutsotsi
Fumurana pano nduka. Hapana kana chimutombondirwadza chandiringoda chiri nandopuhwa maanotengesa anokupa mhuri iyi mari chandiringoda chandingangochemo istructure ndakavakawo isati yakugarwa nongodropa back mastructures ari paground chete ende handina mari yandakapuwa handichaziva manje ndo zvandakungochemawo chete mari yeground handobobvira Ndichitizo, no one anofana kuenda kunogara ikoko. Hapana anything chinoitwa ikoko. Yeah, I'm going to I'm going to hang myself in Popeye. I'm going to hang myself in Popeye. Just sing it up. If you can't go, you sing it like Popeye. I'm going to hang myself suicide. Once under it, it's not a job. This is the man, but only people who need this will let I'm going to hang myself suicide. I'm telling you definitely. Ndikurwadziwa kane zvaitika pamusoro isekoni ndakamboyambira Brian Zimba ndikatiwo futi inini ndiri member yeZimbabwe Republic Police ndakatomutsanangurira chapter ndodhera handi pamadetails musi 26/07/2024 ndikati shamwari uda kupinza baba vedu because havana kana license rekuva land barrod inini ndiri kukumbirawo shamwari kuti baba vedu tisavapinze panguva yakaoma zvausati wavaka gara wabva hako because dunhu rino kana chinziri kwachiweshe roreva chiweshe harisi kuzomboreva zvimwe zvinhu zviri kuri ndakanokurukurira kubasa kustation yegrand station panyaya iyoyo iwewo wakandifonera nenhamba dzinoti 0778492444 wakati nai murume iwewo zvaunga uchinditaurira dai wandinzwisisawo bosi pane zvakaitika which means waida bribe kwandini ndakati no I don't do that. Ndakuudza kuti shamwari dunhu rino harisi dunhu rekuti rinotongwa zvemahara. Ndiri kukumbirisa ubvise zvinhu zvako. Uregedze kuuya kudunhu ripi. Ini ndiri kukumbirisa mambo masviko angu anga wepresera. Utongi hwenyu ndinohurespecta. Dare rino ndinorikudza zvikuru nekuti ndiro rine zvese. Uku ndakatokumbira ndakati zveshe baba vangu tinosara tisina baba. But Brian Zimba kutonzwisisa chikumbiro kuda ndotokuudzira kupo mashoko. Kumbira hakuna mambo. Rini kubvisa zvinhu ungobvisa zvinhu zvako. Atikumbira mambo tisaendesa kumbiro nababa wedu tiri kuvada. But vangoziva chete pavaverengerwa apo kuti hazvitenderwe. Mambo, ava vane bvumo here kuzopinda mumunda mangu vachirima risati navava ava vakomana mvumo yekuzongoerekana achipinda mumunda mangu inini before ini ndiri mupenyu ndisina kumupa kuti
Kunanga chief. Naka ipfuma inove leader anoitungamirira anenge akaibata akane matomo atinoti matomo asiyirwa handiti kwete kuti munhu anouya pamusoro penyu ndogara pamukagarapo mambo handikwanise muri baba kwandiri muri mambo ndati imimi handiti chamunoti kuti izonzi nhaka handi munenge mune dungwe riri mumashure menyu handiri dungwe racho baba ngariuye riratidze kuti ndiri kuda kugara pamushando yandokuti apa ndakapa muzukuru ezvine mumwe muzukuru anonzi Justice akatosiyanzi nagogo vaichengeta gogo zvikanzi achada kuvaka mugomo jaa kana akuda kuvaka mugomo ngaavake zvinotozikanwa nemhuri yedu tese isisu vakasiyiwa zvinorambwa nevevako Manass uyu kuti avake paakavaka akapapihwawo nasabhu ndopaakapihwawo ndopani ndokandavakurisa pachena tiri kutendera panyaya yekuti ava vana venyu ava vari kutsutsumwa nenyaya yekuti pari kutengeswa chii mambo hazvisi about ndakuchivakumbira ndavanzwisisa kuti muzukuru wangu ndinomuda achagara ipapo pekurima anondikumbira ivo pavo vanouya ndovapa nzvimbo dzavo nzvimbo nadzo ndini baba wavo ivo baba mama vari kuita zvinhu zvavo vasina kana makurukota evanhu baba unyashawo zvaitika baba kuharare chaiko kuri kunetsa mari iri kunetsa hanzvadzi dzangu dzingadai dzirimo kana vamwe vazukuru vangadai varimo but problem isi hanzvadzi yangu inosona mbatya dzezvikoro so takatomiriwo kuti panoitika mari ndokuti vafambe pari zvinhu zvakaoma asi dai zvaita hanzvadzi yangu mukuru kana mumwe wacho mudiki kutofona pana panotaura zvandikutaura kuti minda ndeisizvi ndezvei uyu muzukuru takati ngaavake madai avake kutofona ipo panapo vanotaura ava ndavananingwa uyu nouyu ndanana uyu nouyu ndanana vana vangu kwemi vana vamuri kutaura ndevavo ivava vana pane vamataura kuti vana vangu vazukuru mandibvunza kuti unofamba usina machinda machinda vazukuru vangu ke saka machinda iwayo havako nezvikonzero zvekufamba vanogara munzvimbo dzakasiyana tikura pachidzoserwa pashure ini ndiri kuona kuti now mafekisi aripo pana ndekuti pakatengeswa land ndo mafekisi aripo ende ndatombodzokera kuti mafekisi acho pakatengeswa land but vanhu havasi kuda manje kuti zvitorwe criminal side varuda kusedza pachikama kuti ngatigarisane zvakanaka but munhu wacho manje ari kuda kuti zvike zvinotibatsirikei asi ndi mari dai zvona zviri genuine chaizvo kuti uyu akapuhwa uyu pakadai pasina ava vanhu vachicomplaina ava sabhuku ava vakadai vachitopupura kuti zvoshiwa uyu but izvike zvemunhu one
Without what we use, I was in school. I would tell her to school very well. Achakwanisa kutaura voice rangu raenda Kana wagarapo unotaura. Wataurwa pai kunzizo Zimba, ndiri munyina waZimba ava, regei aZimba avatsara kuti. Regei aZimba avataura, ndakutaura, ndiri kutaura. Kurwadziwawo chete. aZimba taurai uzukuru weko. Ningi nyaya panapa ndeyekutizvo this case is criminal. Taneta nazvezvi zvekutengesera mindezvo kana vachizvekesa ngaende through macriminal courts zvipere. Ndokuti zvitobvo kana vanhu vachinoagiwa kumberi koko unoagiwa kumberi koko because nyaya yemaland barons land baron ngaitwe referred kupolice vanoongorora nyaya yacho. Tapedza zvo chekuti here decision yacho kuinge mambozi tauraiwa inonzi malicious damage to property. Mire kana iri malicious damage to property is a criminal offense yamunogona kumhangana. Iyo zvakufamba mushakati makanzi kokona ndiziva kureva chanomukondera ndizindanyeri ndini mundu wamutuni akufamba chinyangadza vanhu kamwana ndida kumupona koni chikazondiwana munzira ndinomwandoroshera ndopondo ndonondekafaiza tazvinzwa izvo sabhuku vari kuziva here zvangu zvaari kutaura kuzvo iwewe unofamba uchitaura kudaro kwete kuzvo kana uchitaura kudaro yakazvinzwawo akapuhwa mushonga muhwawa nemumwe munhu akafa tinoti kudii apo kungotaurawo zvavo zvakangofanana nezvavari kuti alright, okay, tazvinzwa munotaura kuna sabhuku nyaya idzodzo dzogadziswa palevel iyo anditika zvakanaka now ibi ndichazoda kukuona iwe ndiwe unoripota nyaya yacho iweyo orese yes.